portfolio. $2 my coins, $2 my paper, $5 a paper. Marija Tingamuti within 2 weeks' time, to Natalia Maria, Chadu would teach them my instruments, Acho, to Gazeta, to Gazeta, Maria Vagin, the Vials of Speaker. A good Nyai Pontefuti, Monachanago Bing. Uno iso kutaiti kuti draw marake unga draw marake ne keshake kana kushansa ne ma keshake kana tele se keshake na one money yake zvizvi nenge zvamuchaisa in place to make sure kuti vana vazoti inans kudan chada bond chindipa inyu one itwa ah saka it means kana muri benga kayo acho umwe munhu to zvakanaka makati petsa tokupeka tokai mai chimwe wacho benga ka anti 784 million iri ku circulation apatungowedzera chete. Saka mari iyo isoti zvikama banks iyo macho iyo saka vanhu vanga vambuda nokuti vanhu vachaudai mari iri muzimbabwe and mazobwe dzakanaka chose peace loving people kana muri kuwedzera mari pa tati toita unonzi on the gradual basis tatinga zvatati pa 4% of my supply internationally the best practice is between 10% and 15% if like my supply is 19 billion 10% 1.9 billion asi isusu bozi tobelieve in feeding gradual basis over 6 months which is our desired level of 10%. So we're doing it over a period of 6 months, as we said in the statement, to go to our 10% over 6 months. So we're going to have a gradual basis.